Saka tamboenda kuchihure nechine varume vanowanzochengetedza mukadzi ari kuva respect. That's why kana vari mukadzi uchida kuhurira murume wako ukamurespecta murume wako unomuhurira madiro. Murume the moment anongoona pasisina respect ototanga kufunga kuti wamuhurira akutotanga kuinvestigate. Varume vanoda vakadzi vanorespect. Saka fidzo ruti totora vari pavanhere traya kutora vari pa1 but kana watora ari pamunhu ziva kuti uchatore gufuti kana pakangouya because chatogara chiri chekutogwa charamba chitogwa. Saka solution ndeyekuti chii? Solution ndeyekuti ziva chausingade. Vanhu vazhinji vanoziva zvavanoda. Iyo ndikazoda murume akaita sei, ndoda murume akadai, imboziva murume wausingade. Kubva zvandakatanga kuziva zvinhu zvandisingadeka unoona kuti zvinhu zvinofamba. Ziva chinhu chausingade. Iti vakomana, chinhu chandisingade kudya chinobhururuka indege. Zvimwe zvese zvinobhururuka ndodya. Woza kuti shiri dzese unodya. Kwete kuti unoda chi ndizivi chandisi. Ziva chausingade. Saka mukadzi akauya so kana mupartner mukomana akauya chikupimba ukaziva zvausingade ukazviona zviri paari siya utongosiya. So that's the advantage yokuziva chausingade. Ukasaziva chaunoda kana ukaziva chaunoda usingaziva chausingadika uchaona side rezvaunoda zvakavhara. Usually zvaunoda zvinowanzovhara zvausingade. Ndosandati ziva chausingade because kana ukaona munhu tsvaka chausingade paari kana wazochishaudana naye zvine munotsvaka chamuno maybe ane magaro andino uchazona seri kwemagaro iko kuzere tsvina. Ndapedza nemi pana nemubvunzere. Ko munoti shiri nemhuka zvaizofa here? Munoti shiri nemhuka zvaizofa? Nature day yanga yakadero zvaizo. Nature yakagadzirwa so there is something that attracts you to a danger. Chinopa kuti garo rirarame kugara mumvura. Nokuti no matter what happens mvura inodiwa nezvinhu zvese. Saka garo kana richida nyama rofanirwa kugara mumvura. Ende ndo mune simba raro. Saka rinomira romira. Imi muchichema zhara maiwe kwaita drought. Garo haritange nongochema zhara. Rinoziva kuti mhuka dzese dzakuzomwa mudziva mandogara manje. Kana mvura yakawanda kwese kwese kumunda kwataifudza mombe chataidiri kumombe. Aiti kana mvura yakanaya mombe dzaigona kumwa pamativi anonzi mativi ruware gune gomba so wakangoti dzikire mbichana. Saka mvura yakanaya ruware igogo zvakwaita mvura yaisvinga imomo. Saka dzimwe nguva mombe tasingadzitine kana kwakanaya hatidzitine kuenda nadzo kumvura because dzaitongomwa chero padzangoona kadivi kadzodomwa mvura dzodonofura dzomwa. But kana yanzara manje all the animals go kudziva one. And dziva iroro kana mari panogara garwe rinouchira kuti zvinofudu ndo season. Imuchiti season yezhara garo rechi ndo season yechikafu chedu inoi. Ndo season yechikafu chedu. Ng'ombe dzese dzakuya kuzodyira muno. Tichadya nyama kusvika tasimba. Saka uchiona kuti dzimwe dzenguva mhuka dzese chiva nenzara garo rechifuta richitozvara vamwe vana because unless mvura yazopera parinogara manje rotanga kunotsvaka pokuti otherwise mijolo muri kuita muchizvipa mbiri. Indinopfimbwa nevana vadika. Inini ndichiri kupula shamari ini ndikapinda market. Tarisa kuti haisi mota yako here yaunayo. But twapfana vechidiki tunodira zvinhu zvakawanda. Zvakawanda zvanogona kudirwa navapfana vechidika. Zvidiki zvausingatombozivi kuti zvinodiwa. Kungodhiraivha kuti but mukadzi anodhiraivha anopota achizonditora ndakadhakwa kuclub. Unogona kungodirwa izvozvo. Womubvunza mufana chii chaunoda pamukadzi? Hapana kana quality 1 iri pauri yanoda. Akabvunzwa ari ega. Chii chaunoda pamukadzi? Da mukadzi akadai achandizvarira vana anozvara matwins. Ione 58 uchazvara wakadoguma kuzvara. Uri kuti ndiri kudiwa naBen 10 ende anondida. That's why uchiona dzimwe nguva zimfesi rine 55 richiuda mwana nanhasi. Ndoda mukadzi achandizvarira. Ronotora munhu ane 38. Iwe une 58 uri mukadzi. Nyange ukada kuzvara sei hauchakwanisi kuzvariswa nemunhu ane 38. Muri kuona nyaya iri pa. Saka iwe unofanirwa kungokwesena all the time. Kana vechidiki vachikudaka zvibvunze ndakambonyanaka zvakaita sei, ndakambopenga zvakaita sei. Usada kuzvipa positive strand basa rese. Kana iwe ukazviti ndozvipa
Zvipe mamark out of 10. Uchitarisa vana vako vaona ukasikana mumba. And remember, ukazvipa 9 out of 10 kuvana vako vakanaka kukunda uchavapa chii. Saka be generous nemamarks but uziye kuzvilevhula. Zvafana nevando zviti wakanaka zvakaita sevidzo ndoti 8 out of 10 kuvana vangu vachiri vadiki vozodii woita 20 out of 10. Nofanga kuzati aiwa ndingange ndiri handsome zvangu ka but zvoku 8 out of 10 ndakuzvipa mamarks ene ndiri kugera ndebvu dzavo but I think mwana wangu uya ane 22 ari nice avo ndiye anofanira kuwana 8 out of 10. Ndo mamistakes amunoita ukasazvivaluwa even pamarket paya pamunotengesa matomatisi wakangodhurisa matomatisi ako usingazivi kuti vari paneighbor vari kutengesa avo mari unongoona kwakazara so achingosvava so kusei vasingatengi pangu because price yawaisaka haimeki sense. Pane umwe ari kumatengesa 2 cents panext door. Kana watoda kuti matomatisi ako atengwe enda kwasiri. Kana ukatengesa pane vamwe vanhu wotomeka sure kuti unotanga wacheka maprices avo. Inonzi price comparison. Munomboitawo price comparison nemarelationship yenyu. Munombotarisisawo here vamwe vari pademand kuti imi nelevel renyu neivavo vari pademand. Unoona munhu achitaura kuti ndakapenga inini. Vamwe vakadzi vasvino vachishaya varume so iwe uchitaura inini inovarume vakandiwandira. No, havana kukuwandira uri easy. There's a difference between kuwandirwa nokuva easy to get. Dzimwe nguva uri easy to get uri kuwandirwa because uri nyama yakaora. Nyama yakaora inogona kufamba ikamira paside pebhucha so yaraswa by mistake. Nyama yakaora inogona kufamba ichiudza kuti imi ndakapenga honai nhunzi dzinondivinga mawandira dzakaita. Then bhucha dzikuti isi tonguva nenhunzi 4 dziri kutodzingwa nhunzi dzachona dzikave varo dzispray achitodziuraya. Zvenyu mugere une nhunzi ngani naiko zvadza kutosvika million nemakonya ndatova nawo. Unochingwa rwakapenga but uri kuzvikombea nezvinhu muri kutokombea masimba enyu akatosiyana. Uyo ari kutofunga kuti haana chana chari mubhucha kauyo ndiye ari kutodiwa nevanhu ndiye ari kunofurayiwa ndiye ari kugochewa pakanzi gochi ndiye anotengwa. Iyo yadokandwa panze nenhunzi iyo kai iri kutoraswa. Saka ndiwo nyaya iri panapa. Vanhukadzi kana mune vana vevasikana vari kukura nevakatokura be